Zai sekuru. Ndiripo sekuru makadi masango mu. Naro basa ruponesa zukuru yenyu. Rambai makadaro sekuru dzimwe Zimbabwe ngafare. Uri ndani murabasi? Tiripo sekuru mzukuru. Makadi sekuru. Tinotenda. Waita zvakanaka kubwera kwachita. Hanzi kuya waita zvakanaka mzukuru. Tinotenda. Tinafara nafuna kureva vantu vese vachimva lero. Hanzi ndine shoko randoda kuti nditaure vanhu vese vachinzwa nhasi. Tobea. Wachinzwa ere mzukuru? Tinotenda sekuru. Kane nafuna kureva. Nyaya yakataurwa nasekuru. Vanangu vanhu vakuberewa kuviri. Kune vamwe vanhu vakawanda vari kubirwa mari. Vakuberewa kwachita kuviri. Asi kubirwa kwari kuitwa mari idzi. Ine pandikureva numero yemozi. Sekuru kana vachitaura nhau yekuti vanhu vasabirwe mari vazukuru, sekuru vanenge vachingoramba vachingotaura nhamba dzavo chete dzavanoshandisa iyo. Asi unoona vamwe ati vakuenda kuFacebook. Muntu anogona kutora mufananidzo wangu kuisa panhamba yake. Sekuru wakuona vamwe vakuenda kunotsvagira sekuru kuFacebook. KuFacebook ikoko ndiko wakubva nechimwe chitsotsi chakawanda chekuti munhu anotora fesi yasekuru oisa panhamba dzake. Asi iwe tarisa kana fesi yangu kana ikavepo, asi tarisa nhamba yangu yandogara ndichitaura. Vazukuru ngavaongorore ipapo kuti sekuru Tasvu vakaona fesi yasekuru Tasvu panhamba dzinenge dzavanenge vada kutumira idzodzo, ngavachitarisa nhamba kuti ndidzo here dzinogara dzichitaurwa nasekuru Tasvu. Nangofara nofuna kureva. Ende pane rimwe shoko roda kutaurwa nasekuru Tasvu zvakare. Vanangu vakunemba eitanjani. Hanzi kune vamwe vanhu vari kunyora mashoko akasiyana siyana. Hanzi vazukuru vari kutaura kuti sekuru Tasvu tinombowanzwa vachitaura chirudzi, dzimwe dzenguva tichiwanzwa vachitaura Shona. Ine namarumbo maviri. Sekuru vane midzimu miviri. Kana matsenga. Pane mudzimu unonzi wechitsenga. Machachacha. Nemudzimu unonzi wemachachacha wedandanda wevanhu. Chitsenga vanondabwera pachitsenga nechireva chisenzi. Sekuru ukaona vauya vari pachitsenga vanenge vachitaura chirudzi. Ipapo vanofuna kuti vabambe kuti sekuru vada kuti vazukuru vanyatsonzwisisa zvakanaka. Apa nangana yarikupita vanangu vari kukozha kuti tiyu padei December kupata ntchito muzekani. Sekuru vari kutaura kuti kuvazukuru kune vamwe vazukuru vari kuvhunza pamwe vanenge vada kuya kunoko here vati vanenge vada kuziva vari kuvhunza kuti musi wa 25 December sekuru vanenge varipo here vati vanenge vasipo. Sekuru havamire kushanda vanenge vachishanda. Muntu matenda aime kuti pavisingo. Hanzi munhu urwere haumirire kuti nhasi Krismasi saka urwere hauuye kuti Krismasi. Ungwera basi. Urwere hauporomisi unongouya zvakare. Pavisingo kupata ntchito. Pa 25 December sekuru vanenge vachishanda. Kuna vantu vari kunja. Kune vanhu vari kunze uko. Mazuva avo ekuligare. Mazuva avo ekuti vafoni. Uro na chipiri na chitatu basi. Musi weMonday neTuesday neWednesday. Bemasiku avo yakufona. Ndo mazuva avo okufona vanhu vekunze. Angaza vamwe wako wadziva kuti fona isikudaiwa nakuzara kune kutaita vanhu panze apa dati Monday na chipiri na chitatu. Hanzi vamwe vazukuru vakazochema nekutsamwa kuti makozi avo vari kufona havasi kudairwa. Mazuva avo avapiwa akasununguka. Monday neTuesday neWednesday nekuti pakati apa vanenge vakubatsira vanhu vanenge vari paground saka pressure inenge yakawandisa. Ndinamukanya ndokurewa ndakubwera mashure kuti Facebook uye. Hanzi imwe nhau iri kutaura nasekuru akudzokera kumashure kune munhu uye weFacebook uye. Ana kutaura kuti foni yake sekuru haidairiwe. Saka izi vakazoenda dzambavha inodaira wakawanda ndokuti munhu anenge afuna kutorera mari basi. Hanzi kune vamwe vanenge vakuchema vakunonokerwa kunzi sekuru Tasvu foni yacho haisi kudairwa. Vachingofona kune mbavha inobva daira chokuchoku nenhau yekuti inenge dangotora mari chete. Ini ndotaura kuti ukada kubatsirwa neni kana uri kure tanga waisa WhatsApp video call. Hanzi sekuru vari kutaura kuti kana uri kure uchida batsirwa nasekuru Tasvu uri kure unofanira kutanga wataura nasekuru Tasvu through video call ona kuti sekuru Tasvu ari kutaura ndiwo here. Maita basa sekuru kuti vazukuru vakawanda vanga vachibvunza kuti sekuru vanenge vachishanda here paChristmas.
Zvinoratidza kuti muri kureva kuti Christmas neNew Year sekuru kana kuti Christmas yega New Year munenge maenda muguruyo. Christmas inoshanda. New Year gore nyowani ka? Gore nyowani nombomiriwa. Sekuru Tasvu vachashanda musi weChristmas 25 December uyu. Asi musi wegore idzva musi wa1 January uyu. Vanomirawo vachiona kuti gore roro riri kufamba sei. Mapinda rani. Gore iri rapinda sei. Okay. Aiwa tinotenda sekuru. Nekuti vazukuru venyu vakachibvunza zvichova kuti sekuru vanenge vachishanda here musi wa25. Takati aiwa regai tichanovabvunza vapajekese ipapo asi maita basa sekuru. Vazvinzwa vazukuru. Sekuru vari kutenda nemibvunzo yavo iri kubvunzwa nevazukuru vavo kuti vazive kuti vachafamba sei kune vamwe vanenge vada kuuya. Sekuru Tasvu 25 December vanenge vari pabasa. Asi musi wa1 January ndiwo vachamirawo vachida kuona kuti gore rapera sei. Riri kutanga iri richatanga sei. Tinotenda sekuru. Zvakanaka zvatendwa nasekuru. Amba zasaro kwaikutaza chirarani. Hanzi anonzwawo achaitawo nharo dzokuda kuramba achipotsa through Facebook zviri kwaari. Asi sekuru zvavataura zvese ndizvozvo. Vachaudza vamwe zvavachaudza vakavaudza zvenhema. Vachaita kuti vamwe varamba vachitumira mari kune nhamba dzisiridzo. Kune vakateerera ngavarambe vachishandisa nhamba dzasekuru Tasvu idzodzo. Unofona panhamba 078. Uchafona panhamba dzinoti 078 461 4908. Namba iyo zvekare ndo namba yaWhatsApp. Namba iyo zvakare ndo namba yeWhatsApp, ndo namba yevideo call. Ndo namba yamacall futi. Ndo namba futi yemakozi kana uchiita kuti vana sekuru Tasvu unovabata panhamba idzodzo zvakare. Handina kana paikandika Facebook iyoyo ndo namba pasiri. Kunyange sekuru akavapa Facebook asi nhamba inoshanda ndiyoyo chete. Zvatendwa nasekuru.
basi usunganyira